zvekufunga hazvipere zvekufunga hazvipere zvekufunga hazvipere zvekufunga unogona kufunga tanga kutengesa matombo kufunga kuvhura bhizinesi kwetere musombo kufunga urombo zvirimo mumwoyo zvekuti Buyaka zvakazonouya pakuti taiona wrestling tiri vapana tichikura taingofarira kuona wrestling saka ndine munhu aindinakidzao kuwrestling zvekuti aitondiinspire zvekuti ndikatobvomuona ndatobuda panze ndototanga kutozviona kunge iye saka munhu yeye ndiye aipinda achiti Buyaka 619 achipinda achita tumazikisi Buyaka 6 Rey Mysterio so munhu aindinakidza mukuona mukoma zvekuti ndikamuona Rey Mysterio ini nekumba ndikatoenda kuchikoro ndandingone chimwe chibhuli chiya chekuti ndaitotanga kutozviita nditozviona unge nini uri Buyaka chiya chatongova mandiri zvokuti nyange ukanoenda unogara kana kumasabhabhu unofanira kutotangura kuti pawaimbobatsika iwewe nemafiyara ako muchimbosangana vanhu vanofanira kutombozviona kuti anotouya mukoma enda zvicho achitodaiso atobogezesa mota yake pakawashi pana maona kwatsiga anotofanike kumbare kune kunonzi kwatsiga kune makawashi funuke kuti nini vanhu vanotondiona ndichitofambira ikoko everyday maona saka ndofanira kuzoti nyangwe ndikazoita mari nini ndani mota yangu ndofanira kutosvika ikoko vanhu vachitosurprise vachitondiona ndiri patsiga nditogeza mota yangu ndakatokula nemafiyara angu rese zvataingoita kudhara but vamwe vanhu vanosvika backstage ndekuti anobva aenda vanhu vangomuona mutv nekumashow asi ataenda sofa kumbare ndiani ati abuka ghetto sofa Yo, right. Wagwan people, wagwan everyone. My name is DJ Sparks. One Zim Khalidi. Tiri panapa patoita nguva vhiridzo netsvakiridzo patino hosta macelebrity maartist akasiyana-siyana. Muzora nhasi ndina Buyaka. Ndafunga last episode ndimakazviona zvakazoita magets, but still maghetto youths real winners never give up. Sa iso atiite give up. Sa nadzoka futi panapa. Sa guys, itsika yedu panapa kana uchingori artist tinongokuvhurira microphone obva wamboimba. So before taratanga kutaura guys, can I start the engine? Welcome one Buyaka. Start the engine. Yeah. Four. DJ Sparks. Hunting. 40. Tiri mwana webumbare mukandiona namukandakatsamwaini ndine zvandikufunga mukandiona namukandakasuwaini paksi pane zviri mupfungwa ini hazvipere zvekufunga hazvipere zvekufunga hazvipere zvekufunga hazvipere zvekufunga unogona kufunga tanga kutengesa matombo kufunga kuvhura bhizinesi kwetere musombo kufunga urombo zvirimo mumwoyo tese tine pfungwa ende munhu wese anofunga siyazvifana nezvatinofunga chandinotendera zvangu Mwari vakatipa pfungwa haufemberi zvandikufunga unomoya shiti pari kuda munhu wanofunga iye achitofunga kufunga kutsvaga futi mumwe munhu wanofunga ikoko ndiko kutofunga hazvipere zvekufunga hazvipere zvekufunga zvinoita kufunga unogara uchingofunga ndiro basa repfungwa kufunga zvekufunga unongoramba uchifunga imi hazvipere zvekufunga hanzi ndiri mwana webumbare imi
ndinonzi Buyaka muhorwa chano ndafugama pamberi penyu Mwari ndinotenda nechipo cheupenyu ndinoti taikuda kwenyu chese chandicharonga chibudise chipenyu handingafambe munzira ndega Mwari vaineni vangatondimisa kwamakandituma yave famba ineni Mwari ndini mwana wenyu Buyaka vaineni ndinoda kuti pfuka fo isvike kure nenuwo igondisvitsa kure tikadona tinosimuka taputsika timbokundika mukatungamira kwatikuenda tinosvika timbopanika munzira yedu atimborasika Spasi ndikuda vambotamba maclax zvawedzera mawatsi. Right guys, wagwan muda seko guys kwamuri kwese ikoko matimana enyika. Right panapa ndina Buyaka ndafunga maona episode rangati boss kwa mangoma chaizvo yengengo session yekubosa mangoma but ketibonzoti mukomana ari sei Buyaka kuda sei ngoma Sparks masimbere mfana wangu aubatike kuda sei apa ndakubatika kubatikira everyday makatirongere chi ndakaona ngemukushanda album zvakamira sei tanga tichishanda EP so EP takarirekodha risi rikapera tapedza kurekodha EP riya pane zvinhu zvataifanira kuita chibva taona kuti zvibatsiro kuti tiribudise risati taita mamwe maworks atoda kuita iyayo zvakafanana nemavhidhiyo ari kuda mamwe mavhidhiyo pamasongo acho abude nemavhidhiyo saka EP ritarekodha rese rapera kudaro takabva tamborichengeta tikati tichiita mavhidhiyo EP riri toita sei hatifaniri kuzonyarara kamgoma Sparks ndandagarisa ndisiri kubudisa masongo ndo zvinhu zvazoita kuti nditi sezvo takachengeta EP riri tikaramba takanyarara vana vazozizive manje kuti tiri kugadzira music kana kuti kuita sei saka EP iroro ndoranga rakambotimisa zvedu sofa tichibika music yevanhu. Alright. Anyway guys, ndofamba muri kunzwa Buyaka tatatangira edu paalbum but still Buyaka vananda kuziva kuti anonzi Buyaka ndiani mwana wekumbare akakurira kumbare ere kana akazoita zvekuuya kumbare chimbotudza anonzi Buyaka ndiani kana mambo paka short background Buyaka ndini but Buyaka ndini asi inini ndakazvarirwa kuBhowera zita rangu rekuberekwa ndonzi Tafadzwa dzinoruma zvekuti Buyaka zvakabva zvekuti Buyaka zvakazonouya pakuti taiona wrestling tiri vapana tichikura taingofarira kuona wrestling saka ndine munhu aindinakidzwa kuwrestling zvekuti aitondinspire zvekuti ndikatobva ndatobuda panze ndototanga kutozvononge iye saka munhu yeye ndiye aipinda achiti Buyaka 619 achipinda achita tumazikisi Buyaka 6 Rey Mysterio so munhu aindinakidza mukuona mukoma zvekuti ndikamuona Rey Mysterio inini kumba ndikatoenda kuchikoro ndandingone chimwe chibhuli chiya chekuti ndaitotanga kutozviita nditozvoona unge nini uri Buyaka chiya chatongova mandiri saka Buyaka ndakatanga kuishandisa slogan ndandine rimwe zita randaishandisa ikoko kudhara ikoko pandakatanga music saka ndainzi Naiza T Naiza T makuti Naiza maya kuite Naiza boom ndainzi Naiza T because zita rangu nditafadzwa saka yafunga Naiza tunzi Naiza kati Brian Naiza pamwe Naiza boom mino kuti vakazozvibatanidza sei but angona litonzi pamwe Brian pamwe ndibhizha kana Naiza boom saka ndichinzi Naiza T pepa ndaiti kana ndakutanga kuimba song yangu intro ndaibva ndati Naiza T Buyaka chichi iri intro tiri kubhowera kumusha kuya manje saka Buyaka yakabva yangoita catch kuvanhu zvokuti pandaiti Buyaka vanhu vakapedzera vakungonditi Buyaka Naiza T riya rinobva raita zita rakabva rabatwa nevanhu zvokudaro wasano wapo vasongobata ngoti Buyaka vanhu vachibva vabata kuti Buyaka saka ndiri kuona ini ndiri kuimba music kwese kwandaenda ndangoti Buyaka vanhu vakutonditi Buyaka pedzana ndatongoona kuti aiwa mani saka kumbare makazoenda lini kumbare kunhu kekuti inini ndakatozvarirwa kunoku because momsi yaona mudhara wangu aitogara kumbare ikoko kubva pandakazvarwa so kumbare kunhu kwandakatozvarirwa ndichibva ndazoenda kumusha kuBhowera
Okay. Aenda kunoenda kuchikoro chichi nevabereki vanenge vati mwana anga achiuya agare kumusha chichi. Saka ndo pandakanotanga kugara kubhoera. Ndichibva kuti ndizonyatsa kudzoka kuMbare manje ndakuita zvemangoma. Ndakazodzoka 2016. 2016 ndo pandakazouya kuMbare manje ndichibva ndasvika kwakutanga kumhanyisana nevamwe. Mane vandandi. Ne taidhonza tambo zvekutoti Mbare yacho futi yakabva yangoti ndiye mwana ghetto defender. Ghetto defender geti msupport. Rega iti support ghetto defender. Nekuti ndinonzi Buyaka ndinobva nekuMbare. Ndakangosvika njiti diskeyo tipindeyo ndonzi Buyaka ndoda mundiziveyo ini handingangosvike nekupinda ndakarayirwa ndiri mwana netsika ndinobva kuMbare kwakabva mukoma kina ana chalafu nasilent killer ana kilati kwavairidza pfuti iwo mazuva akanetsa mapanditi ikoko kwavakabva madhara ndiko kwandinobva asi vamwe vakauya vachienda vana raspombi raiva netarenda saka ana raspombi vakauya aiwa vana kuya vachienda raspombi ndimukoma vangu raspombi aripo uri kufanana napombere ava ndimukoma pamakore zvese vakatitangira kupinda pamusic inini ndo 2000 that's 126 so ndongoti ne 26 but ndo tena 26 musi wa 12 December but inini ndikanzi une makore mangani ndine 26 saka pakutaura kuti vana raspombi vaiva netarenda chakazoitika manje vanhu vakazotanga kutora song zvakasiyana maona mukoma but pandakati vamwe vakauya vachienda ndofunga mukatarisa nguva yakatanga music chaichayo nguva yana Klatina na Sekalas na Kina chini pane nguva yekuti sai unofunga music nguva yakatanga music yakatangira pana na Klatina aiwa music inotangira ipapo but tutaura kuti isusu ndo patakazonyatso kuona kuti genre yatosimba yatova chinhu chatomira apa ndo panyakanyasosimba dhanzo zvekudaro zvekuti madhezi echusport vana Klati vana ndo madhezi andakaona kunge pakanyanyasimba tachitori kumusha edu madhezi yayo but ndo madhezi atanyanya kutamba zimudhanzo zvekuti yakabva yanyasokuenda pamepo so vanhu vana mukoma vana Jalavhu vana Klati vana film vana Sekalas Kina vanhu vakatangira music yavo vachigara muMbare imomo but nekuzokura kwezita vanhu vaita femu amene kuti vanozofila kunge zvisingachaitiri uramba vachigara mughetto maosumukira vamwe vakazobuda vakuenda kune mamwe maghetto maona vachibva vasiya vakuenda kumasabhabhu vakuitawo zvikuindirana nenguva yavari but your life yeghetto nonge boiri inini zvangu seti kwangu yoti nyange waita mari noramba ukaatira handisi kuti iripo but pane time yekuti iwewo kana wabuda mughetto mukoma Sparks sekunhu kwatakakurira haufanira ubva wabuda zvachose unofanira kuita kuziya kwawakabva maona mukoma zvokuti nyange ukanoenda unogara kana kumasabhabhu unofanira kutoita nguva yekuti pawaimbobatsika iwewe nemafiyara ako muchimbosangana vanhu vanofanira kutombozviona kutoti anotouya mukoma enda zvicho achitodaiso atombogezesa mota yake pakawashi pana maona kwatsiga anotofanike kuMbare kune kunonzi kwatsiga kune makawashi funuke kuti nini vanhu vanotondona ndichitofambira ikoko everyday maona saka ndofanira kuzoti nyange ndikazoita mari inini ndani mota yangu ndofanira kutosvika ikoko vanhu vachitosurprise vachitondona ndiri patsiga nditogeza mota yangu ndakatokula nemafiyara angu rese zvataingoita kudhara but vamwe vanhu vanosvika backstage ndekuti anobva aenda vanhu vangomuona mutv nekumashow asi ataenda sofa kuMbare ndiani ati abuka ghetto sofa wokuti muyanzononda achibabaisha sofa chakaita pakubuka ghetto hapana achiriko ndindiriko 4 izvezve hapana achiriko ndindiriko handisi kuti inini handichazobudewana Jachaudi wako here Jachaudi anga amboriko izvezvi Jachaudi kumaraini kwake kwaJachaudi ndikunhu kwekuti ndokuenda netsoka kunhu kwekuti ndaitombokuenda ndichitosvika padheni ndichitoti mukoma maita sei but izvezvi ukatoenda ikoko vanhu ikoko vanotofarira nini vanotounganira nini kutoti mapikicha Buyaka because ndiripo saka vakomana havasi kuoneka pamwe maworks one kufamba nebasa but kumaraini kwangu izvezvi ndindiriko Mbare manje chavakazonoita manje vanhu vanobuda muMbare Mbare vakangoendawo Mbare imomuka vakangoendawo pamwe panhu panenge pane
security wekuti celebrity ringe ngoro pano pakasitinya vachangobatike ende but Mr. Mbare mughetto ndouya vachitobatika titori nawo maround. Alright. Saundudza kuti iwewe haufarire vanhu vandakasikirika kuti vanenge vakakurira mughetto bva vazobuda. Ndoziva kuti munhu anodefendwa neghetto rake mukoma Sparks. Yeah man, true. Inini kuti ndiimbe kugomba wewe. Kana vanhu vekumbare vakasati munogona kushaya kana mwana anoti because kuchitungwiza kuno mwana anototembwa ikoko kuhaifiridzi kudz kune matiste ikoko. Saka inini vanhu veghetto rangu inini ndo vanoita kuti vanhu vese vazobvuma kuti zvechokwadi munhu akaipawo hautangi kutonga kumba kwavamwe kausati watonga umba menyu. Saka iwe hausiya watonga umba menyu wobva wasiya vanhu watonga woenda kunouya mumwe mambo. Unofanira kuramba wakamendena ukama nevanhu vako vari kufadza vanhu vako vari kuteerera vari kukusumudzira vanoti mwana wedu. Inini ndine mamhomusi kumbare mundaramo kumbare inini Mbare handisi celebrity. Kumbare kana nditori kumbare ndenitoriwo zvangu tafadzwawo zvake atori nemaziyana namhomusi nevafanha vangu vana mukoma vana mudhara. Saka zvinhu zvekuti kana nditori kumbare inini ndotofila kuti handiri kumba maona zvokuti magogasi ese nanamhomusi vandotaura kuti Buyaka mwana wedu anogara kuno kumbare. Mwana wedu anonzi Buyaka anoridza music yake zvakanaka anogona. Saka inini zvinhu izvozvo manje ndozvinhu zvandinjishuvira kuti ndofanira kuramba ndakabatana nevanhu vangu. Ndofanira kuramba kusvika ndikure kusvika generation yangu inini yandofanira kuzotungamira yasvika pandiri kutarisira inini ndindenda mambo ndindenda to munhu muhombe kumbare ndajalafu. But vanhu vekumbare havafanira kundisuwa kana kuti inini ndotanga kuvaitira celebrity chekuti handichabude mota ndanguti ndikuya guys boere ngodzikisa kawindo pati ndozvikuitwa nevamwe mukoma zvakatoitwa zviri kuitwa ende zvichatoitwa ende zvicharamba maona. Saka ndozvinhu zvandikutaura kuti inini zvangu seghetto youth mukoma wangu rakakurira mughetto Mbare ndobhiliva kuti nyangwe ndikazobuda Mbare inini ndofanira kuita nguva yandotodzoka kumbare ndichitosangana nehama dzangu. Ndofanira kutoita nguva yandodzoka Mbare ndichitoita mashow angu emahara apasa kutoti inini nokuti ine birthday bashi yangu iyi ndiri kungoita paopening space ndotodedzawo vamwe vaimba ndinototarisira kuti vanogona kundibatsira pachinhu changu votouya totoimbira vanhu pachena vanhu vachifara. Dream yandinayo inini sevision yeghetto youth kuti kumbare kwangu inini sezvo ndirini ghetto defender mwana wekumbare handikwakaita Mr. Mbare kwani mwana wekumbare ghetto defender. Saka mwana wekumbare hafanira kuzosiya asi support yauri kureceiva from vanhu vekumbare ukuiona ichienderana ingati vanhu vekumbare kukuregerera especially kuno mwana nembiri futi like ana DJ Fantan ana Etherton Bini vamwe vekumbare ndanani maelders ana Bishop Palmer kumbare kune ana Bishop Palmer kuna vanhu vakawanda nevamwe vaimbi vacho vahombe futi vekumbare variko. Saka chinhu chinonoitika manje kumbare mukoma wangu inini zvangu ndingati kubva ndichiuya kumbare ndichitanga music handina kana anyone wekumbare akambondibatsirawo kana kuti mufana wangu dei wadai so zvinhu zvako zvifambe so. Ndiri munhu anenge achingoshanda ega but indikatoona kutoti uko kune ridhimu ririko riri kupindwa ndinotoenda ikoko because ndoziva kuti ndo vamwe vanhu vane power mughetto medu rekuti tikasike kusvika. But pane pamwe pekuti unogona kutoenda unopinda ridhimu nemamwe mastudio ane mazita ekumbare song yako haipushwe unotonge munhu asipo zvokuti ukazotopusha song yako wega haina kwainoenda. So vanhu ndofunga kuti vanhu vane belief yekuti tofanira kuisa mari pane chinhu chinowinza mari futi mundiro medu. I think munhu anofunga kuti sezvamunoita mukoma Sparks kuti munofona mubva mati Buyaka mufana wangu chicho kuitika sei usiri kubatika ona so auya kuno kumbotaura nyaya dzako pachena vamwe vanhu vazvigone izvozvo mukoma wangu maona. Mumwe munhu but imi munombotra yawo here kuti nemukoma unenga nemukoma chimbopusha kuti sini bhodza nemukoma anogona kumbombacho ari busy ndinotoenda fanike handina kwandisingaenda inini zvangu mukoma wangu neshungu dzandinadzo nemusic nekuti ndoita music futi nemwoyo weseka pese panopushwa music ndinotoda kuti nditise ndisvike but pane pamwe pacho pekuti unotosvika panhu pausiri kudiwa maona unopedzera wakuita kunge udaita zvinhu zvekukumbira zviya unopedzera wakushandisirwa advantage vanhu vanoona weakness kuti mufana vanenge ari pastrength yekuda so. Saka inini ndichinoshanda hapana munhu anombomira neni zvekudaro zvokuti kana kumastudio andoenda inini mastudio evanhu
vanongondinzwisisa kuti wakapenga maona ndo mastudio andirekodha inini vanhu vaingobelieve kuti Buyaka wakaipa yoimbe totoenda mastudio mahomba aya taitotadza kutosvika ikoko because pamwe pacho unenge uchivharwa panze unosvika kustudio kuya kune vaimbi veikoko vanonzi ndo vakasainwa munomu iwo wambopushwa ngevanhu vaya saka unomhanyisana nevanhu vari kumberi kwako kudhara saka iwo kada utsoma kuti saka nini ndo pari kupushwa mwere kandiende unopedzera utozoona unge usiri kugona because unenge uchiita zvekuita vamwe zvisiri kumbobuda saka indozongoona kuti zvino andifamba hangu ndiri ndega nenzira yangu alright koenda usingamboendawo kuma-cup clash usingamboenda kuma-cup clash unomaona usei zvema-cup clash zviya zvinhu zvakanaka ende zvinhu zvinotosumudza zita mucareer yemusic chaizvo zvinhu zvema-cup clash zvitori nepazvinobatsira but inini manje sekuona kwangu nekutarisa kwangu inini ndikuziva music yandinoimba ndakaona zviri zvinhu zvisina kundinakira panzira yangu nekuti ndine vision yandinayo kuti ndoda kuzodaiso saka ndakaona kuti ndikaita zvema-clash izvo zvinogona kundirasisa munzira yangu zvinogona kundibudisa muzvinhu zvandakatarisira nezvinhu zvandakufokasa nazvo because kuma-clash kuya handioni kunge kunonyatsokuitwa zvinhu zvemusic chaizvo zvechipo kuya kunoitwa zvinhu kunoshanda power nekuti ari kudiwa ndiani so iwewe nyange ukaenda uchigona kuimba sei vanhu vakatadza kukuda ukashaya simba chairo rekuita zvinhu zvako haunogona kutadza kubudirira then inini ndiri munhu anoimba commercial ndiri munhu anoimba ma-message songs ku-cup clash kuya kunoiswa beat kana hardcore hakusati kwamboridzwa conscious hakusati kwamboridzwa kana commercial hakusati kwamboridzwa kana mamwe mabhitiwo zvawo ane chiusoka maona kunongoridzwa mahardcore stage rhythm chakadaiso mahardcore chete so isusu kune vamwe vaimba vasiri comfortable nemahardcore azviroti havazogoni kuimba pahardcore but havasi comfortable nehardcore yariya anotodyiwa munhu iye because zvinhu zvaajaira kuimba nekune power rake ka hakuziriko kwaari kumhanyisirana nevanhu saka ndakaona kuti zvinondipa pressure inini zvemahardcore izvi ndozvigona but kwete ndichipikisana nevanhu inini ndoda kuimba music yangu yandienda funga yandienda nyora ndichitarisa zvinhu zvandiri kuona ndoimbira vanhu message yandoda kuti vanzwe ndodhirivhara vanhu vonzwa message yangu ndo zvinhu zvandakasarudza kuti ndoda kuita zvema-clash andakuona zvakaninakira izvo zvizvo alright ndapabata but tinotarisire kukuonayo mcity sports because havasi vanhu vese vanonga vachiclash vanonga vari kuya kuna umwe anouyawo kuzongoperforma chete amenoti totarisire kukuonayo 2026 cup clash guys big up elder cheapers Jack Radix ndifana muri kuona zvakuitika big up Godfather one Etherton one Fandan ndifana muri kuona zvakuitika kuti kwakugadzirwa cup clash 2026 muna August imomo mandika sama ghetto user ndingatanga kuita ma registration and nyaya tutoya nezvapanapa ndeyekuti why mukoma Buyaka vasiri kuenda kuma-clash vari kutaurawo ma-reasons avo ende takuabvunza kuti koko pama-performance tokwanisa kuvaonawo here varipo mudhara tokwanisa kuonawo here pama-performance edhis year ma-performance ese kunyange aimboitwa aya yandandisiri kuoneka I think last year ngori kwendri nditorimo mushow kubackstage kuende nditoriko nditoti ndakuimba but inini nikuzoshaya mukana wekuimba nekuti ndoshaya mumwe munhu anondinzwisisa kubackstage kakwe mafanzi azozvizive manje kuti mukomana atouya atadza kuimba anga arimo vanenge vakuti hasi kuuya hasi kuita sei but mukana wekutoimba kugomba kuya ndinotouda mukoma wangu ende ndo munosumudza vaimbi wakawanda ende kuti munhu anzi ane power chaimo muzimu tanzi unofanira kunge watouraya mugomba muyamwe saka inini munhu mekutoti nditori nefungu mekutombopuwa time yangu kutoti ndinotouya neplaylist yangu ndotongorova semuimbi mukuru maona mukoma ndoimba semuimbi mukuru because inini ndoziva kuti musiti ngoma inini mangoma angu arimo ekutoti ndogona kutomboisa maiki muhomwe ngemukoma wakina vanhu votoimba vega vototi perero mukona jejere ndine mangoma angu akawanda ekuti ndotozviziva ndikaisa playlist yangu apa nguva yangu ikanzi nguva yaBuyaka mafanzi anondida akawanda mukoma Sparks saka handingamboti handisi kuuya muna August imomo cup clash ikokoko ndichange nditoriko ndikungowana mukana chete ndikubomora
ndichingowana mukana I'm sure achipaza nokwanisa saka zvinhu zvekuti ininiwo semunhu ari kuda kubomora ndikaona ndisipo futi ndichatodzifambira ndega kuti ndione kuti sei ndigare ndazviziva kuti ndikutonobomora pamwe pacho ndo pandouya una mukoma sparks ndotooneka mukoma wangu apa ndakutosiwa strategy tinongonobomora saka muna gast imomo ndiriko 4. So guys, Ghetto Youth, are you ready? Are you ready? Kona hii Buyaka magarore. Kurora. Kuzorora kana magazorora yakati magazorora. Kana magazorora. Andina kuzorora. Mati ndakazorora ere kana ndakazorora. Hawa ndakuzorora. Andina kuzorora. Andina kuzorora futi. Andina chimoko mukomo. Buyaka mukomana. Andiri mukomana. Ari singwe kongusha chimongo sei. Mbare yese nekuzara kwayo majupeki memene kadeo ukapinda nekumatapiku. Aiwa kuchu sport kwezo. Wangu wemoyo andizoshayeka anenge achito dead bobu. Achiona achimudhara achichipedza masports achitinde changu. Aiwa ndinaye mukomo. But andisati ndaisa paden. Dakungoti tingopusha kajen. Rangopushwa kajen. Sataisa paden. Maizia mukoma ndatimbopusha kajen. Zvakakosha. Zodiwe izvo. Saka anonzani. Musikana. Ari private. Chimoko changu chiri private. Chingotara kana later kutanga nesenemu kuti ndoziya zvangu kuti muna musikana wangu atomboti ndanyara naye kusamutaura panapa kana uzotaura undibudisa pachena inini musikana wangu handinongomukipa hangu pastaira rangu ndoziya hangu ngoma wangu kuti vanhu vanoziya kuti ndiani zvekufamba sei especially kana uchinyara naye sezvaukuita ina asikunyara naye manje asikunyara naye magedho youth akavhura maziso ndotaura musikana wangu mukoma sparks mangwana ndikatoona kutobomorwa nechimwe chimughetto youth ipapapa ndidongotesta power saka inina wangu ndio mutinya mai kune mabhinya wangu ndio mutinya kune mabhinya anondiginya aiwa kana ndichangouya naye kana ndozongouya naye kunokwa ndozongouya naye musikana but Buyaka unozoye kuti ona ifamba wachiti Buyaka akuita zvemadrugs singaiti mukudhakwa nei naye Buyaka chandoziya ndechekuti ndofunga vanhu vachitiona isusu mukomongo nefuti kwatakakurira kana munhu achitotiona isusu ndofunga anotongoona madrugs vakomana vezimudhanzo zvonzi Mbare futi but chandoziya ndechekuti ngonzi Mbare boys nzi avava because ndo maghetto acho anenge ane mukurumbiro zvinhu but inini mukoma wangu ndofunga mukatoteerera masongo angu nditori nepamwe pandotokurudzira vanhu kuti musarove madrugs maona mukoma amadrugs inini musaite zvemadrugs vakomana musaite zvemadrugs aramba vambotesta vele unongotudzawo experience yako zvakabatsira mamwe maghetto zvinhu zvakakosha mukoma wangu but inini zvangu kubva ndichitanga music zvinhu zvemaguka zviya zvinhu zvekuti taitombo alright tinototamba nevamwe vanhu vaitozviita alright nevamwe vanhu vanotozviita zvemadrugs zviya zviri deep zvezvo but inini kubva ndichitanga music kubva ndichipinda mumbare pane zvimwe zvinhu zvandisinambobvira ndaita connect nazvo so kana udaita shungu kuti denda mbudai so okay ndinambobvira ndazviedza ndinambobvira ndaedza zvemadrugs zviri deep ndichiona vamwe vari kuzviita kuti hazvina chiedza kuti vanhu vari pamawana zviri kutovamedza maona mukoma saka pane zvimwe zvinhu zvokuti haufaniri kuzviitira kufara kana uda kungozviitira kuenjoya kuti because tiri panapa titori nemagaizi ngatitoitei guys tifare tidei aiwa unofanira kutariswa kuti zvinondibatsira chiinini uye nekwandinoda kuenda inini zvine pazvinondipusha here zvine benefit yei padhiri rangu randiri kuita ndosaka zvimwe zvinhu ndisingazvichive
zvakafanana nezvemaclash izvozvo zvinzi kuti ndenda tozviisa paskero yangu ino ndoona vanhu vanoteerera futi music dzangu kuti ndenda rasika saka ndoda kuti ndirambe chingoita basa rangu pasina zvemacontroversy kunzi Buyaka azodai vanhu ngavanzwe music yangu because inini ndoimba music yangu pareality mukoma sparks zvinhu zvatorarama zvokuti zvinhu zvoti ndikatozviimba umwe munhu atori kwaari anototi asi Buyaka roimba inini saka zvinhu zviya manje ukazonozviita paclash haukwanisi kuimbira munhu meseji yako yese yakainzwisisa saka ndosaka ndichisarudza kungoita zvinhu zvingori natural zvisina kuda kumaona right saka makolabo mukuita sei tutasira makolabo zvakamira sei makolabo makolabo ndoita but inini zvangu ndiri munhu wekuti handinyanyi kukumbira makolabo because chinoitika mumusic kuti uite kolabo unenge watoenda utonoti onaika mukoma wangu ndanchikumbira umboimba nemi utokuudza matems emashandiro anoita munhu wacho kuti inini chamwe atoshanda so kana achitodawo paari kuda ndokudza kuti ndikuda pakadai so saka inini zvinhu zvokuti handambobvira hangu ndambozviita mukeria yangu but kune vamwe vanhu vane rudo vanongoona talent kuti amufana nechipo vanongoti Buyaka ufana kuuya studio tiite song ndinoenda ndichimhanya kwandadedzwa ndinoenda ndichimhanya poita pamwe pekuti tinosangana nemuimbi mustudio ubva tikufana kugadzira chinhu togadzira collab saka nemakolabo andakaita ari kumasuro poita mamwe andoda kubudisa paep rangu riri kuuya irori masuro takatombobva kubudisa kilati ndakaita collab nangu makilati takabva kubudisa tikaita najamaster producer kugadzira zvinhu zvindanani EP ndakariita naMobster naSunshine Race ndangoita naMobster naSunshine so Mobster ndiye akandirekoda Sunshine wachibva wazonoita mixing mastering ndiyagadzira mabeats Mobster ndiye agadzira Sunshine wachibva warigadzira apo ndazvifarira izvi guys ndofunga muri kunzwa panapa ndinabuyaka panapa ndibuyaka ngatimbe tichimboplaya one tune apa timbonzoti wagwan tozvifambisa sei pane ngoma rangu ranoda kubudisa ipapapa andakabva kubudisa dindi iri ndiro next rinonzi ndakaremerwa so saka da kuti vanhu vambonzwa ndakaremerwa iyoyo. Are you ready? Inoti Buyaka amaona mshaya wekutaurira nyaya yangu wekutaurira kandopona kuwashaurira nyaya yangu na utsanangura hapana anondibatsira kutakura mutoro wandakasenga pazvinoma vanondiganzira amanesha mwari otanga kundivenga muupenyu pandinoremerwa chipfuva chinoremerwa kana pfungwa dzinoremerwa imi ndakaremerwa neshungu dzandinadzo zvigumbu zvandinazvo mumwoyo mune zvamunazvo imi ndakaremerwa asi pandinoremerwa neupenyu ndakuremerwa vanotanga kuti anoteverwa uyo hapa ndakaomerwa. Touch it from top. Inoti Buyaka amaona mshaya wekutaurira nyaya yangu wekutaurira kandopona kuwashaurira nyaya yangu na utsanangura hapana anondibatsira kutakura mutoro wandakasenga pazvinoma vanondiganzira amanesha mwari otanga kundivenga muupenyu pandinoremerwa chipfuva chinoremerwa kana pfungwa dzinoremerwa imi ndakaremerwa neshungu dzandinadzo zvigumbu zvandinazvo mumwoyo mune zvamunazvo imi ndakaremerwa asi pandinoremerwa neupenyu ndakuremerwa vanotanga kuti anoteverwa uyu apa ndakaomerwa muupenyu zvinonetsa zvipere matambudziko hapere inamo yatinayo haipere dai mwari ndizvere kuti tinoshaya wekutaurira nhamo dzedu watotaurira tandogona kuvashaurira nyaya yangu ndakutsanangura shungu dzandinadzo zvigumbu zvandinazo mumwoyo mune zvamunazo imi ndakaremerwa asi neshungu dzandinadzo
zvigumbu zvandinazo mumoyo mune zvamunazo imi ndakaremerwa asi pandinoremerwa neupenyu ndakuremerwa vanotanga kuti anoteverwa uyu apa ndakaomerwa hapana anondibatsira kutakura mutoro wandakasenga pazvinoma vanondiganzira amane shamwari votanga kundivenga muupenyu pandinoremerwa chipfuva chinoremerwa kana pfungwa dzinoremerwa imi ndakaremerwa muupenyu zvinonetsa zvipere matambudziko apere inamo yatinayo haipere dai mwari ndizwere kuti tinochayawe kutaurira nhamo dzedu watotaurira chandogona kuvashaurira nyaya yangu ndakutsanangure ndinoshayawe kutaurira nyaya yangu wekutaurira chandogona kuvashaurira nyaya yangu ndakutsanangura hapana anondibatsira kutakura mutoro wandakasenga pazvinoma vanondigadzira amane shamwari votanga kundivenga muupenyu pandinoremerwa chipfuva chinoremerwa kana pfungwa dzinoremerwa imi ndakaremerwa neshungu dzandinadzo zvigumbu zvandinazo imi ndakaremerwa asi pandinoremerwa nakuremerwa neupenyu ndakuremerwa ndopandinopererwa nauremerwa neupenyu ndakuremerwa ndopandinopererwa sawa ndakubata nokubata isei munobatika kupi how vanotibata pa social media pa Facebook Buyaka official YouTube Buyaka official TikTok Foka for movement then pova paita namba idzi namba idzi ndo dzavanokasika kudairwa 0719 472 idzi dzinodairwa nekukasika poita futi dzimwe dzinoti 0774 902 132 ngaiziye nyika baba ropa vanenge vakatobata foni ipapo vanokudaira nekukasika manager Figo vanenge varipo futi vanodaira ipapo pa 0719 472 176 uye pane vamwe vanhu vanenge vachida kubatsira mukomana mukomana ane zvakawanda zvaari kuda kubatsirwa mukoma Sparks hatizokwanisi kuwana zvese panguva yatinenge tichida pane zvimwe zvinotiremera zvinozoita kuti tinonoke kunge tichibudisa music pane zvimwe futi zvinenge zvichinetsa kuti tinonoke kunge tichionekera maona so kune vamwe vanhu vanenge vachida kuti todombomuona mukomana timboshanda naye ndo namba dzimwe chete idzodzo vakatitsvaga tinobatika mashow ganimboimbira vanhu kakorasi kanongonzi mese kwamuri ikoko fambisa ishoko kana kune vakandimirira muvaudze kuti ndakuuya ikoko mese kwamuri ikoko imi ngarifambe shoko kana variko vanondidako muvaudze kuti ndinouya ikoko ikoko ndakuuya ikoko ndinosvika ikoko ndotangisa simoko saka ikoko kwese takutouya ikoko kungotibata chete takutouya then musama imomo ipi redu rufana kubuda ndaungobudisa masingwa ndaubudisa pa ekungowaipa ipi maybe anenge 5-6 masongwa ndaubudisa ipapa ekungowaipa ipi then tobva tawisa ipi rakakwana ndoimba kuti kudya kwenzeve kwese nemutakunanzva vanhu vachanakirwa mafanza angu ane mimwe music yangu yavakangoona mafreestyle yavakamirira manje vanenge vachiti ikuya rini music yese iri muipi iroro manje kuti iwewe unongogara une data uchingotarisa mukomana kuti hana ukanda here asati aita sei garai muchingobatika muchiona kuti mukomana aita sei tinongobomora. Right. Thank you very much muri Zimbabwe nekunama muchingo supporta pa platforms edu nekunama muchingoona ma videos that no posta zuwa nezuwa tichita ma interviews mzora nhasi ndaka hosta one of my favorite artists one Buyaka from Mbare
Buyaka ina ndigonera guys. And then check out my works ake pa platform ake nefoma zvinzi kuti TikTok ega ndiyo yakangonyonzi pfoka foma mwese akanyonzi Buyaka official. Yes sir. So guys, I want to support a local talent to the fullest. Local talent to the people. Yes sir. With that, we out.